SARURA kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSARURA kids apo tinodzidzisana ngano. Vanombuya aiwai ndinofarira hangu ngano ini nokuti ngano dzinonakidza. Nhasi ndoda kumbokuudzaiwo ngano yaZizi. Awa musoro wengano unoti Sei Zizi achifamba madeko chete. Why does the owl only move around at night and not during the day? Paivapo nemhuka dzesango dzakainga dzichingotenderera dzichidya hadzo musango. Saka nerimwe gore kwakaita nzara, mvura haina kunaya. Nokudaro mhuka dzesango dzakatamburawo kuti dziwane chikafu chinokwana kuti dzidye. Chero zuva mhuka dzesango dzaifamba dzichienda kure kure kunotsvaga chikafu. Shiri dzichibhururuka kuenda kure kure kunotsvaga chokudya. Zizi akati dhuu kufunga nokuti Zizi aive neunyope. Akabva ati ini zvokuramba ndichifamba kunotsvaga chikafu ini handidini, handisi kutombozviita. Akati ndoita sei? Akabva atanga kufamba akasvika pana Njiva. Akati kuna Njiva, uri kuona nyanga dzangu idzi? Kana waenda kunotsvaga chikafu chako wachiwana uye naye uzondipa. Ukarega kundipa ndinokutunga. Njiva nokutya iwe aita kana awana chikafu kuenda nacho unopa Zizi. Akaenda kuna Nhengure akati uri kuona nyanga dzangu idzi? Kana utsvaga chikafu uye nacho undipa ndodya. Ukarega kuenda nacho chikafu ndinokutunga. Nhengure aimhanya achiuya achipa chikafu. Akaenda pana Kondo, akaenda pana Mhou, akaenda pana Siisii, akatendera shiri dzese. Pokupedzisira shiri dzese dzesango zhinji dzakatanga kuuya nechikafu. Dzichiuya dzichizopani Zizi. Apa Zizi akagara zvake akatodekara. Akati haini ndichasimba kusvika uku ndigere pasi handienda kunotsvaga chikafu. Wo mapenzi waya achandiigira chikafu achitya. Saka itsika yakaenderera kwekanguva kuzoti nerimwe zuva shiri dzechisango dzikati nhai vedu we, kwedzo nyanga dzaZizi idzi ndiani akambonyatsotungwa nadzo? Vese vakati hapana atambotungwa. Zvikanzi asi ndiani akambodzibatawo nyanga idzodzo? Vese vakati hapana atambodzibata. Zvikanzi handiti mbonodzibata nyanga dzaZizi. Vese vakati kubata nyanga dzaZizi tinobva tatungwa tikafa. Zviri nani tingomupa chikafu agere ikoko. Zvikanzi naNhengure varume haindaneta ini. Indaneta ini kugara ndichingonotakura chikafu ndichinopa Zizi. Aiwa nhasi ndoda unobata nyanga dzaZizi. Handiite semunhu ndinonodzibata ndidzione nyanga dzake. Kana achinditunga ngaanditunga andouraitione. Shiri dzakabvumirana dzakati handiti unobata tione. Saka vakabhururuka vakamba vasvika pamusha paZizi. Konza naZizi, chikafu changu chiri kuri? Chikafu changu chiri kuri? Ndobva tingoti kushiri kuti hatina kuwana chikafu, hatina kuwana. Ndinokutunga iko zvino, ndinokutunga iko zvino. Ndobva Nhengure angoti bhururuke panga akagara ndiye wapu wapu wapu. Ndobva asvika ndombati bate
nyanga yaZizi akabvadzura fedha mbava akati mazvona tiri kunyeperwa naZizi. Zizi ana nyanga, Zizi mambava akangoreba kudai, minhenga. Shiri dzese dzakatanga kufara dzikatenda Nhengure kuti Nhengure angaita chivindi chekunobata nyanga dzaZizi, zvichireva kuti naivowo kushungurudzwa kwavo kwavaizoitwa naZizi kwakanga kwapera. Nokudaro shiri dzese dzakamba dzati nhasi Zizi tinokurova. Zizi akambati kutiza agoti uyo kunosvika kunoti mubako pfe. Akamba awanda imomo zvikanzi nedzimwe shiri dzese chero pauchabudira ipapo kubva wakawanda Zizi, tikangokuona chete toda kukudambura. Wakatishandisa nguvese yakareba uchitinyepera kuti une nyanga, iwe usina nyanga. Kubvira musi iwoyo Zizi harina kuzombofamba masikati, nokuti dzimwe mhuka shiri zhinji dzaifambawo masikati. Nokudaro Zizi masikati anenge akaita se akakotsira iwe. Uchidoka dzimwe shiri dzaakurara, Zizi ndobva kutanga kubuda achiti tutu akutanga kutsvaga chikafu nousiku. Ndokusaka Zizi achifamba usiku. Ndopakapera sarungano. Chidzidzo chedu chiripo vazukuru vangu ndechekuti in life you come across bullies. In life you come across people who will threaten you. But if such a situation happens, be brave enough to tell either your parent or your teacher, because it's only your parent or your teacher or an adult who can stop that bullying, because bullying can be very stressful. It is actually very stressful. Saka musatya, nokuti munenge muchingotya nyanga dzaZizi. Handiti tanzwisisana vazukuru vangu? Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSARURA Kids. Tatenda.